Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo agara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti sei nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, nyaya ndiri kufambira zvamanje manje. Pane clip iri kungoseculator ratosafesa zvamanje manje zvichinzi hauna kubhadhara masofa ada kubhadharwa pachitumirwa mheni nezvishiri. Handizoziva hangu kuti bo here kana kuti bo here. Saka kuti ndikuratidzai the clip mozvionerawo mega, wosiya comment mucomment section kuti bo here iri kuitika apa kana kuti bo here. Nekuti pakashata ipapo mawana nditeni. Saka ndisandapinda zvangu muvhidhaji rangu ndikutaura kuti aiwaka munhu rongeka, munhu ngaagare mari iri kubhengi. Handitika gara une mari mubhengi, mumba munochengetwa kadhi, mari haichengetwe mumba. Saka bata maiko panhamba dziri apa idzo okuvhurira chi FNB account, whether uri kunyika ipi neipi, anokuda sei anofambira nyaya dzako. Handitika anokuitira mutactic wacho. Handitika saka tisingatambise nguva, regai tipinde muvhidhiyo tione zvishiri. Wakaona uri kuita sainzi baba, wakaona uri kuita sainzi kana vazogara. Tione zvishiri zvichitumirwa kunzi hauna kubhadhara masofa Alex. Pakashata ipapo ma1 chaiyo. Right, rega tidai so tinzwe kuti zviri kumbonyatsofamba sei nyaya yezvishiri. Tora sofa kaiwe hauna kubhadhara pahararapo. Zvakafamba sei mwanangu mukati mematare? Enda unobhadhara iwe. Enda unobhadhara Alex Tamgara, enda unobhadhara iwe. Fire! Rotaking up for the century of Simapi wonder to get Alex Tamgara. Enda unobhadhara. Ndisati ndakutumira zvakashara sana Alex tabarwa Alex, enda unobhadhara iwe. Sofa rwakatora pachitungwiza. Zvisati zvakuomera, enda unobhadhara. Moto pasina moto, enda unobhadhara. Famba zvishiri muende kuna Alex tabarwa wokutora sofa uyu haana kubhadhara. Wakati mari iri komberi, imbotera zvandikutsanangura makompress muwane kufamba zvakanaka. Zvishiri zvegogwe izvi vanoona sekamba, hazvisi kamba emaziso enyu anoona sekamba. Zvishiri izvi ndo zvishiri. Ngazvifambe tione, tifambire nyaya dzacho. Alex tabarwa, enda unobhadhara sofa rako. Ndiri kupa 72 hours dzonge wabhadhara. Pasina izvozvo pane zviri kuitika mukati mauri. Famba tiona nasekuru, ndatenda hangu. Tambwara, wakatora sofa kaiwe. Hanzi famba itende muenda nasekuru, ndatenda hangu. Ameno zviriko here izvi kana kuti zviriko here izvi? Because maziro angu andinoita kudhara zvinhu zvaiitwa muchivande zvichiitwa secretly. Waizongononzi munhu arohwa nemheni, munhu akudubuka, munhu adai so. But izvi zvaakuita zvekutorwa mavhidhiyo izvi, pakashata chaipo. Handika saka ndoka vhidhiyo kana ndangokubatira izve 2 minutes kuti ndingokuratidzai kuti aiwa pana akatora sofa asina kubhadhara, saka atumirwa zvishiri 72 hours tokunazodzoka patone nhamo kana kuti akurumwa nenyucha. Handitika so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.